pamusoro wadare nindi ndinetwa Stanford TV. Pane ndine nyaya ndakamboya nayo kusvikira pera Friday. Nyaya ndinayo wedzera mawachi. Right. Nyaya yandinayo ndakapara mhosva pachipiyamiti yekuponda pachipiyamiti. Ndiyo nyaya yandaya nayo pano. Enda nayo. Nyaya yandinayo ndauya kuti ndibatsirwe mudare kuti zvinhu zvedu zvinake. Nyaya yatakaita yekuponda yandakaita inini. Saka zvadaro ndakabata muruma, pane vakomana tayatiri 7 varume ava. Inini ndakazoita wechi7 nekuti ndakasvika munhu wanga atobatwa kudhara. Saka zvadaro takakanganisa pachipiyamiti nekuti takaponda mwana wachipiyamiti. Saka ndo zviripo zvacho zvandauya kupupura mukati medare kuti dai tabatsirwawo kuti zvinhu zvedu zviende mune zvakanaka. Pano padare chipiyamiti kana vachipanda toda kunzwa nyaya wakaitwa ukaita hondo uchida kubatsirwa unenge wakanganisa. Kana pashaishwa pawataura nokupindura paataura. Hatidi kuti tiite hondo panapa, uyezve hatitenderi kuti mukuvadzane mudare muno. Munenge matokanganisa nyaya yese. Regai ataura, ari kuzipupura nyaya yake. Chatinoda kunzwa chete isusu ndechekuti muyanane. Iye achaita sei? Ari kubvuma nyaya yake. Kuhondo yabva kupi? Mupe chanza ataure uyu mujuru. Taura. Zvadaro ini ndauya muno mudare kuti mutibatsire kuti ndiyanane newe kwachipiyamiti wandakashaishira. Ndozvandauyira muno mudare. Unofunga kuti uda kuyanana sei? Toda kuti utaure vakateerera zvinovateerera, achitaura kuti uda kuita sei? Isusu kuti tiyanane, pane kuripo kwakanzi kunodikanwa. Tiri muno mudare last Friday kanzi kunodikanwa mombe 27. Mombe 27 ndo dzatauya nadzo. Dzimwe dzacho dziri munzira hadzo dziri kuuya. Mota yamboita breakdown asi dziri kuuya. Wangotaura kuti ndo zvakataura mhepo zvinoita sekunge zvakataurwa nedare riripa. Wangotaura kuti ndo ipapo sorry kune kuri kurasikawo saiziva. Ndo zvakataura mhepo yacho kuti ndinoda mombe 27. Handidi kuti mupedze vhiki rino musika musi weFriday munenge mauya nemombe dzipi idzodzo. Saka isusu semusha takamhanya kuti titeere zvakataurwa nemhepo kuti musi weFriday munouya muno mudare nemombe dzangu 27. Ndo zvatafamba tichiuya kuti tipupure mudare nhasi. Chipiyamiti pamusoro nechekutaura. hatina chekutaura. Saka nditauya pane zvakataurwa vhiki yapera. Iye kana auya nazvo mukoma anozvinhu zvenyu zvawe wamujiri watauya nemombe dzenyu akauya kuti iye zvinhu zvakwana dzimwe dziri munzira dzikuya nemoto. Taura hako tiri kunzwa. Zvinodava kuti uye nemombe dzanguva Makati makuseni. saka anoenda museni. Zvaita ndezvekuti mota yatafamba nayo yambofa. Hana kuti tina. Makataura kudaro. Saka mie kutenda. Hatina kuzoziva kuti ipapo tingakanganisa. Saka iwe uri kuti ndombomirira munhu
Motaita breakdown nini? Toramba ndakakumirira iwewe. Aiwa dziri kuuya hadzo Nakamboya ningani? Iye zvinezvi dzauya apa dzauya 11 dzimwe dzacho dzitori motikari dziri kutouya dziri munzira. Todzoka dzadimbuka makumbo ozondipa dzadimbuka makumbo. Unosana kudzokera nadzo. Samboiti akuza uda kuita izvi. Zvishandi. Koyo wakazobudisa mumbengani wakazovapa mombe 12. Mativa. Wakazovapa mombe 12. Wapi? Iwewe wakabudisa mumbengani danga. Mudanga mangu ndandisina mombe dzakawanda ndakabudisa mombe dzinokwana kuita 4. Ndodza ndandinadzo mudanga. 12 dzawaiti ndanadzo. Andi dzatakaunganidza sefamily. Dzatakaunganidza sekutanga. Saka podori ndimirire moto. Handichazivi kuti mungatibatsira. Patiyo ndakakuudza kaiwa nakuudza makuseni kuti mufunge munhu dzangu makuseni. Pari zvino kamuri yeZimbabwe tananga paMujuru munomutondera Mujuru ari mudare machief chiduku. Toenda kwamurika headman. Hanzi Mujuru kudizviya? Mujuru ndiye aitaurwa achibva akazvifunga nziwe achindirova panyaya dzatensena. Aha. Sabhuku. Mujuru ndiye akatanga kuenda mudare akanoguma nyaya yake achiti tisakaura. Aha, ndo pamusha patiri kusvika pari zvino. Regai tikurukure navo tinzwe kuti zvakamira sei, vane zvavachiri kuonana nazvo here kana kuti vakazorodzana naTense. Tsenguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Munhu akabaya basi kumwenda kuzimisara Tamarara ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Akaridza ngoma achiti Azikoninanga murabwachida. Azikoninanga murabwachida. Azikoninanga murabwachida. Tamarara ndikutumbure muza. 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 Vanhu vazhinji vari kutibvunza kuti Tencent chii kuti zii kudaro. Tichakuunzirai nhau iyoyo kuti chii chiri kumboitika kuti Tencent abva nyarara semanyarariro akaita. Nhasi uno tiri kuendera mberi sezvatakakuudzai kuti ticharamba tichienda musha nemusha tichinzwa kuti zvakamira sei. Tasvika pamba pavaMujuru. VaMujuru munovaziva, makavaona vachitongerwa mhosva yekunzi vakaponda Tencent. Nhasi uno toda kuti tinyatsonzwa sinzi paya zvaitaurwa padare. Padare munhu unozongotaura zvese nekuti unenge wakutya, ukatanga kutya mambo, ukatya Tencent zvaanenge achiita uko unopesira wakubvotomoka. Regai tinzwe nhasi kuti zvakanyatsomira sei, chii chakanyatsotora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tasvika pana mukuru wambwa Gwai. Regai tinzwe kuti Gwai vanenge vachiti kudini. Tamarara ndikutumbure muza. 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 Azikoninanga murabwachida. Kwaziwa imhuri yeZimbabwe. Inini ndini Stanford Mujuru. VaMujuru tingade kuziva kuti imi makaripa mombe dzaTencent. Saka tauya kuti tinzwe kuti pachine matambudziko here amuchiri kusangana nawo semhuri kana kuti nyaya yakatopera, nekuti pane pamwe pokunzi munhu anonzi aripa oramba achisangana netsaona dzaanenge achisangana nadzo. Zvimire sei?
Pari zvino handina dambudziko ratiri kusangana naro pari zvino. Ndisingazivi pamwana. Iye zvino ndiri kutarisira kuti haana dambudziko nokuti akatodzokera kumurume kuJubeck. Asi paakadzokera anga ase. Inini semunhu anga asiri paari. Inini ndaingonzwa kuti mwana anga ari right. Pasina chakashata. Ameno pepe maimbunyikidzwa muchitaura muri mudare apa nawi makapedza makaripa. Takuda kuchasonzwawo zviri pasi pemwoyo wenyu zvamunogona kunge maifila kuti apa ndadzvanyirwa ndakupiwa mukana wokutsanangura. Ipapo zviro kwazvo tinokutendai nekuuya kwamaita. Ipapo kumbunyikidzana kuripo nekudawo kuti chiitiko hongu chakaitika. Asi nhau yakazoitika ndiye kuti isusu patakambunyikidzwa ndipekuti munhu aiti ndine mapepa, iye munhu akaba mombe. Zvinhu zvakatirwadza zvikuru. Uyezve kwakuti mombe dzangu dzadziri 7, idzo mombe dzadziri 5 dzatakaenda nadzo kumapurisa dzaakanga ainadzo. Zvinhu zvakatirwadza zvikuru. Saka handisi kuziva kuti pamombe 7 kutaura kuti mabhasera here kana kuti zvakamira sei. Zvinhu zviri kutotirwadza kuti mombe dziri kunzi 7 idzo dziri 5. Plus futi varidzi vadzo tatine shwire kuti dai kuri kuti chinhu chokwadi chibuda kuti munhu aiti ndine mapepa. Zvazvine chokwadi nekuti varidzi vemombe varipo. Vakabirwa mombe, vakanosarindirwa mombe dzichibva kumapurisa, vakaenda kumapurisa vakanotora mombe dzavo kumapurisa asina bepa raainaro. Saka iye aiti aine bepa chirudzii. Zvinhu zvaitirwadza. Kungoti sevanhu vanga vaine dambudziko. Hatina taingobvuma, zvimwe taingobvuma. Hatina zvataiita. Nokuti dambudziko kana richinge rauya mumusha munofanira kukavha dambudziko kuti ripere. Asi zvamaisangana nazvo ndezvipi zvaikonzereswa nengozi? Inini ndakazongoita zvekudanwa kumba kwamukoma. Vaiti hanzi mwana akabva kuJoni achiti ari kurwara. Ari kuti makandiuraya. Ndo masanganiro atakaita kuzosangana nazvo. Mwana wamukoma aisangana nedambudziko iroro. Imimi semumhuri hapana zvamanga mati masangana nazvo? Handina kana chimwe chete zvangu chandoti ichi ndakambosangana nacho handina, kana hope handina. Ko paya aitaura kuti ndinokudzokorai mhuri yenyu hamusi kurara chichi? Kwakuri kutaura kwekukodza zvinhu. Inini hapana kana dambudziko. Kunze kwemwana wamukoma iyeye ari 1 ndiye takasangana nedambudziko racho iroro. Chii chenyanyoitika kwaari? Mwana tafanike munhu anopenga achiti ndiri kudzipwa. Ndo maitiro aitika. Saka imimi makazvifambira mukabudisa kuti nditense. Patakafamba takafambawo takanzwa ichinzi nditense ari kukonzeresa izvozvo. Chibva taenda kudare ramambo. Takatanga kubata mambo Matembedza, ndiye takatanga kubata. Chibva vatisvitsa kwa Shemazano. Kusvika tasvika kwa mambo Chiduku. Then ku namba yemombe dzamakabhadhariswa ndezvipi zvamungade kutaura? Zvekutaura chaizvo isusu tichikura tichiziva ngozi mamiriro ainenge yakaita. Taiziva kuti ngozi kana mapara muri sechikundi chatatiinacho, ngozi inongobhadharwa ka1. Mongochadya kunzi mombe dzenyu kana dziri 27 mese. Saka apa pekuzoti umwe nomwe umwe onzi 28, umwe onzi 29, umwe onzi 30. Tashaya ngozi kuti ingozi yerudzii. Amen. Pamwe ndo zvazvaari mazuva ano mukore uno. Pamwe mune mashoko amungade kusiyira mhuri yeZimbabwe? Mashoko aripo andinoda kusiyira mhuri yeZimbabwe. Mashoko andinawo ndiye kuti wakaona painenge paitika chiitiko chakafanana neichocho, usaendewo. Ini ndakaita zvekudedzwa ndiri kuno kumba kwakungonosvikawo kusangana nedambudziko kwakunzi mucommunity perekedza mwini nani nemunhu arwa kudhara ndibva ndangosimukawo kwakuenda seizvozvo. Inini ndakatozotorawo shamu kwakurovawo neshamu. Akatosungwa mumaoko, ndakarova uku kumaoko akatosungwa neshamu. Ndomarwere andakaita. Tensen aive ari mbavha, mabudiro azviri kuita kubva kuvanhu vese. Iyezve zveamhepo, mhepo yacho iri kuya futi ichinyepa nhamba yemombe.
saka tingati ishavika rakuendera mberi rehombavha ya iri ndo rinonzi ratira kutarisira kuti ishavi nekuti isusu tichinzwa achitaura ndofunga munenge makamboenda ikoko kumusha kwacho vamwe sekuru vacho vakuru vakanenge vakati rambei zvinhu izvi kuti inini mombe dzandidzidi tichizvinzwa zvichitaura torai mombe dzani dzenyu kana zvakunetsa munonetsani nandidi pamba pangu nyange yakafa musandipe muriwo wacho handidi kanzwa zvichitaurwa izvozvo kutaura kuti izvi zvatozvoumbavha zvakutongoramba zvichienderera plus ainzi aive nemurungu wacho pachitaurwa paya anga ari kumarondera uko avaipa mombe idzodzo dzavaiba kunoku dzaenda kumarondera zvaitotaurwa naivowo sekuru ivavo vakuru vemumusha mavo saka zvinhu zviri kutirwadza kuti kana takaita mhosva hongu mhosva iriko asi hazvaifanirwa kuti tibhadhare mombe dzakawandisa kudaro umwe nemumwe kubhadhara mombe izvo dziri kutonzi dziri kukwira saka ngozi yacho tiri kushaura kuti ngozi iyi ingozi yemhando iyi uye futi takuva kupromota mbavha kuti dziite basa panyika dzakutaura kuti hadzisina basa mutemo hakuchisina zvakutaura kuti mbavha dzakutongoba dzichienda dzichibudirira Sabhuku nawe pano mainzwa hameno zvamungade kutaura zvishoma zvandingangode kutaura kana kutsigira ndine Sabhuku Mondiwa ndiri Juria Rashematembedza ndane chokwadi chizere ndo musha wechinamba 5 kubva tichitanga kufamba nezvenyaya iyi asi tiri kuona nhoroondo kana rondedzero iri kuitika pamusoro penyaya yaTenson haina kusiyana kuri kuitika pakati pevanhu vakaita nyaya iyi asi nyaya yandanyanya kufarira ndasvika pano vamujuru vanoti ivo takazviita paine micherechedzo yanga iripo asi kubva ipapa pataripa hapaisina chichiri kuita mwana akanga aine dambudziko akadzokera pamurume wake tikagutsikana kuti zvinoreva kuti nyaya yavo vakaiita nemazvo vakapedza zvinogona kunge zvakawiriranwa neuyo aida kuti aripwe saka ndinotenda kuti pamujuru vanyatsorandedzera chokwadi chekuti nyaya yavo naTenson ine yakapera asi gunun'uno yavo ingori imwe chete youwandu hwemombe dzakataurwa uye mabhadharisirwo nezvimwe zvaidzvinyirirwa pakutaura hazvina kusiyana nevanhu vese vanga vatafambira mudzimba dzavo vachitaura ini ndoitwa Ishematembedza regai nditi pana vamujuru patiri pano pamba pavo wanyatsa kutsanangudza mafambire akaita nyaya yaTenson kusvikira mukubhadhara kwavo Tenson ini chandangofarira ndechekuti wakabhadhara paine urwere hwemwana pari izvozvi mwana akatodzokera kuSouth Africa kundogara nemurume wake waakanga asiya neurwere hwekunga achisangana nedambudziko saka ndo pandaona pabuda chokwadi chezvavaisangana nazvo vamwe wese hapana ari kukwanisa kubvuma kuti ane dambudziko raaiona saka ndinoti kunewo kwamujuru aiwa ndokutendai kana musina chemuchaona pamusoro paTenson zvinokudzwa izvozvo murambe makadaro nedzidziso yenyaya mapakuwana chirongwa machinzwa manzwa zvavataura havana kuramba nhau asi wangoti pane zvimwe zvaifanira kunge zvichiadjustwa ngozi ingabva yati iwe newe instead of kungoti vanhu mobiripa ngozi ndo zvandanzwa zvavari kuchema nazvo rangu zita ndinonzi Andrew Neshama kasikari mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga,
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,